Hello people, hello everyone, welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiri pano apa chivhitivhiti chamunofarira. Chivhitivhiti chisina maside effect. Chatinotaura nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika matiyu mana ose enyika yeZimbabwe panouya tichikupakurirai kunyanya nyanya nyaya dzinenge dzichiitika kumaZim Celebrate. Nhasi makuseni mukomana akatorara zvake pangoti apinde mumastreets abva asangana nyaya DJ Fantan. Chinzi DJ Fantan vakapindana neve domestic violence. DJ Fantan arikunzi vakarova mudzimai wavo zvekuti vakasungwa as we speak right now. So ndine humbowo handinawo kuna trusosi because muzva DJ Sparks avawanzouya nezvinhu zvisina humbowo, avawanzotaura zvinhu zvekwasina kuswera. Ndine sosi yandaona muH Metro ichinzizvo DJ Fantan wakarova mukadzi, DJ Fantan wakasungwa. Sacha kuwadidzai maposta acho mubva mamaona. Asi before senda kuwadidzai zvisizi, munozviziva wani kuti itsika yedu paZim Reality ITV kutanga kumhoresana nekukurukutidzana watango shuka pana pa mzora na atichi wati welcome to Zim Reality ITV. Please gana makuva pana pa msabwe msana kusubscribe so that I'm potkwe nema latest at no kanda zuwa na zuwa nguwa nenguwa. Right, mnukuwa na post ila hapo ya vaku H Metro. Ndo shukutuwa na H Metro ni mzora na asikuti DJ Fantan waripama wani. DJ Fantan wakaru wa mzimai. DJ Fantan wakasungwa. Then you have the domestic violence. Guys, what do you think about DJ Fantan? Kunyeperwa here kuti chokwadi bozi H Metro inozvita. So guys, ngati commentate tosa ma like toshare nevangu kuti vaone watipo mafungira avo nemaonero avo pamusoro penyaya iyi iri kutaurwa na H Metro kuti DJ Fantan vakurova mukadzi. Bozi ini mbakuziya kwangu kwandoita DJ Fantan, I don't think kuti ungasvika pa level rekurova mukadzi, but still munhu harambiro munagona kuzviita. But DJ Fantan nemazira ndoita hangu inini vachidanana nemudzimai wao, I don't think tuwanga shika pa level iloro. Anyway guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiri pa chivhitivhiti health. Chivhitivhiti chisina ma side effect chatinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo yenyaya dzinenge dzichiitika. Hoyo, hoyo.